Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigo uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu yandiinayo. Ini ndine vanhu 10 avo vandakapa zvipo kusanganisira motikari nemari. Ndoda kukuudzai zvose zvakaitika kuti ndige ndichizosvika pakuvachekeresa vanhu ivavo vari 10 nekuzotiza kwandakaita munyika yeSouth Africa after paparika mhosva ndikazouya kuno kuMozambique kwandiri kwangu kumusha mukoma handichatokwanisi kuti ndinge ndichienda kuZimbabwe nekuda kwekuti urombwa hwangu mukoma ndakanzi handifanire kuti ndige ndichizoonana naamai vangu uye zvekare handitendedzwe kuti ndige ndichizoonana neweropa rangu kana ndikangosangana nemunhu anenge ari related to me by blood ndinobva ndatongofirapo pasport. Saka ndinogara hangu kuno kuMozambique most of the times ndinenge ndingori mumba ndine mabusinesses angu, ndine zvikepe zvangu zvandiinazvo. Business randakavhura kuno kuMozambique ndirori rekubata hove ende ndine mabhucha akawanda muno muMozambique nemarori 2 awo anoenda kuSouth Africa. Mari ndinayo. Nyaya yangu mukomanashi yakatanga about 16 years ago. Tichinoti musi wa10 March dzinenge dzava exactly 16 years since my first sacrifice. Ndakaenda kuNigeria mainge muri muna November of that year. Then ndokubva ndachizonzi ndinge ndichigara ndikazodzoka kuSouth Africa muna December. Then ndikabva ndachizonzi ndinge ndichizoita sacrifice. Ndakauraya munhu wainge uri musi wa10 March. Vanhu vose vandakasacrifice ndichakuudzai nezvavo vari 10. Vamwe ndo vandakatengera motikari, vamwe ndivo vandakapa zvipo as my presents. Saka ndichakuudzai zvakaipira kungopiwa mari nevanhu vanenge vangomuka vakapfuma all of a sudden, nekuti vamwe vedu tinenge takatopiwa namba yevanhu vatinenge tichifanira kuti tinge tichizosacrifice. Nditori mbinga asi handina hangu noise. Mukoma ndakakurira kuwedza ndokumusha. Baba vangu vainge vari musoja. Baba vangu vairova zvisingaite, vainge vari very abusive, vainge vaine maanger issues. Vakazotora mukadzi wenumber 2, amai vangu vakazosiya musha. Pakasiya amai vangu musha wavo ndipo patakatanga kuziva chinonzi kurara nenzara. Amai nini evavo vainge vaine hutsinye, vaiteererwa nababa vangu. Vaiti chavanenge vataura ndicho chaiitwa pamusha. Vaitova nenguva dzekuti vaitoudza baba kuti vange vachitirova. Nameno kuti sei baba vaizobvuma kuti vange vachirova vana vavo nenzira dzakadaro. Ende baba vangu mukoma vaiti kana vakatanga kukurova, kana vaine shamu iyo yavanenge vachikurova nayo, vaiti vakaona kuti inenge yachikoka, vaitanga kukurova nezvibhakera kusvika wava kubuda ropa, ndopa vaizokusiya vachida kungofadza mudzimai wavo. Amai nini mukomanashi vaiti rarisa nenzara, tairara panze kunyange mvura ichinaya. Saka takazongosimuka inini nemunin'ina wangu asi takazongopesana. Ndakabva ndachizotanga kugara muHarare. Ndakabva ndachizotanga kushanda sahwindi kuMbare, uye zvekare ndainge ndava kuita zvekusimudza simbi. Saka ndainge nditori monya for hire. Taitopota tichitotorwa tichienda tichinorova vanhu, but izvi zvainge zviine politics mukati. Saka ndo zvakakonzeresa mukomanashi kuti ndive munhu ane zvivindi. Kunyange by the time pandakazotanga kushanda muSouth Africa ndainge ndatova munhu ainge atori nechivindi zvekuti takatomborova munhu kusvika achizonofa. Vanhu vazhinji vanofungidzira kuti mayouth ezanu ndivo ega ane humondi, but panguva yacho iyoyo mukoma isusu tainge titori machinja. Takaenda tikanotora umwe murume tikamurova
kusvika achizofa tikamusiya nekuda kwekuti ainge ari muzanu. Saka izvozvo ndo zvakagara zvatongondipa chivindi chekuti kunyangwe ndikanziuraya munhu ndainge ndisingatyi, plus mumusha medu munoita sekunge makagara mutori nengozi, because baba vangu ivo pachezvavo vaitotyisa, vaita sekunge munhu anogarwa nedzimwe nguva achitoda kana kutouraya munhu. Ndokusaka vaiti kana vakatanga kutirova vaizotisiya pavanenge vaona kuti ropa rabuda, ndo pavaizotisiya. Saka zvakangogara zvitori mandiri zveumhondi izvozvo. Ndine friend yangu uyo ainge achigara kuMbare, akazopfurwa nepfuti, ainge ava kugara kudhuze nekunonzi kuDanone uko kuCape Town. Saka iye aita zvekuba, akabva achizobuda muZimbabwe achitotiza polisi ndokubva achizotanga kugara muCape Town. Akandiudza kuti kana ndichida basa ndaikwanisa kuzoriwana sezvo ndainge ndiri zigiant apa ndichita zvekusimudza simbi. Akandiudza kuti paine kamwe club kainge kakavhurwa, saka vainge vachitsvaka mabouncer. Ndakabva ndachizopinda mubhazi ndokubva ndachizoenda kuSouth Africa kuCape Town. Andakafamba zvakanaka because ndainge ndisina kana chitupa, ndisina kana mapepa. Ndakati ndichinosvika muCape Town ndakambogara naye, but yei kwaaigara ndakaona kuti kwainge kusingaiti. Then ndokubva ndachizoti ndatanga kushanda, ndikabva ndachizotanga kugara somewhere else, because ndiri munhu wekuti ndakangogara ndichingofarira zvinhu zviri klasi, zvekungogara mupovhu handizvifarire. Ndinotongofarira kungogara ndiri clean, ndiri smart nepandinenge ndichigara. Ndinofarira kugara munzvimbo dzinenge dziri smart and clean. Saka nasawira wangu takazongopesana, iye akangoramba achingoita madhiri ake, vaipindira vanhu mudzimba vachiba motikari. Inini ndainge ndava kushanda a clean job, ndainge ndichishanda as a bouncer. Saka paclub pandainge ndichishanda mukomanashi, a lot of drug dealers vaiuya vachizonakirwa vachinwa doro nemabhebhi avo. Saka madrug dealers awa kune type dzakasiyana siyana dzemadrug dealers. Kune vamwe vaya vanotengesa madrugs mustreet, koita vamwe vanobika madrugs. Vanhu vaiuya kuzonwa pakabhawa pandainge ndava kushanda as a bouncer ndivo vainge vari maboss, vekuti vanenge vachigara kumaestate, munzvimbo dzinogara varungu, zvekuti kunyangwe vakasvikirwa nepolisi anenge atori nemamwe mabhizinessi aanenge achitoita. Madrugs awa anenge achitongoita zvekungotuma vanhu, but ndiye anenge atori boss, anenge achironga zvose. Saka vaiwanzokuya vachiita zvimamiting zvavo, vachiita yavanenge vachiita, and most of them vainge vari maNigerian. PaManigerians avo aiuya achinwa doro pabhawa apo pandainge ndichishanda. Paiva paine umwe muNigerian uyo aindifarira, ainge akarema murume iyeye, ainge ari wechikuru. Aiti pose paanenge auya paclub ipapo aitomboda kutamba neni boxing, but ainge ari wechikuru zvake. Saka aiwanzokuya nevakadzi 2, 3 or 4. Saka ainditi Big Z kana kuti Big Zim. Nerimwe zuva akanditi, but iwo Big Zim, vhura maziso ako uone, uri kutozvidzikisira pasi nebasa iri rauri kuita. Unofanira kunge uine mari yakawanda semari dzatiinadzo. You don't belong here by the door, you belong upstairs. Apa ainge achinongedzera kuupstairs kwainge kuri kweVIP section. Nerimwe zuva akandifonera sezvo ndainge ndiine mafone numbers ake, taitombopota tichitaura. Akabva andibvunza kuti ndainge ndiine mapepa here, ndikamuudza kuti ndainge ndisina. Akandibvunza kuti ndainge ndiri free to hang out with him here, akandiudza date racho, ndikabva ndati yes I was free. Saka takazoti musi wacho wasvika, akandiudza kuti painge paine munhu ainge achazouya kuzonditora. Ndakazoendeswa kune rimwe location, mukomana achiti kanopinda mumba meumwe muSouth African. Tapindamo mumba imomo ndakaona kuti mainge muine vakadzi 4 vainge varimo nemaNigerian. Saka maNigerian awa mukoma ainge akapfeka mazigemens eblack, vainge vakasunga mazidhuku ered apa pahuma apa, vainge vakapendewa pahuma zvainge zvichityisa. Ndichingonopinda dhoo rakabva ratokiwa, ndikagara pasi. Saka vakatanga kuita zvavainge vachiita sekunge vanonamata, zvainge zvisingatombonzwisisiki. Ndikati
ko apa chii chinoda kuitika apapa. Saka vakadzi vainge vari mumaSouth African vakatanga kukurura nhumbi dzavo, ndikabva ndachizopiwa saini nemudhara wangu uya ainge akanditi ndige ndichizovapo panzvimbo. Ndakakurura nhumbi dzangu akabva andipa mabhanduru 2 emari, akandiudza kuti yainge iri 20k. Akandiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichivafadza varume ivavo nekurara nevakadzi vainge varimo. Vakandipa mapiritsi ekuti ndige ndichikwanisa kuzoendla vakadzi avo vainge varimo murumu. Ndakatanga kurara navo one by one ndichibetserwa nemapiritsi avo andainge ndichinwa. After that ndipo paakabva achizondifonera after a couple of days akati ainge achida kuzotaura neni. Ndakazoenda kumba kwake. Pamba paainge achigara painge paine heavy security, paita sekunge panogara president. Ndakapinda mumba make, zimba racho rainge rakakura. Akandiudza kuti ainge achigara ega. Saka ndakaona kuti ainge aine chironda patsapfu pake apa kugumbo rekwa-right, because ainge akapfeka tracksuit but akakwinya tracksuit. Saka ndakaramba ndakatarisa chironda chiya because ndakaona sekunge chainge chichitobuda makonye. Saka zvakandinetsa kuti mudhara uyu haufa. Ndakagara kudaro akabva anditi Big Z, ndiri kuzviziva kuti uri kuita uchitarisa chironda changu. Kwava kutotanga kutochikwenya chironda chiya chikatotanga kutobuda ropa zvishoma nezvishoma. Akasimuka akaenda akanozvisunga gumbo rake nebandage. Kwava kudzoka akabva ati this will be distracting for you. Ndokubva tachizotanga kutaura. Akandibvunza kuti ndainge ndichida mari here. Ndikamuudza kuti mari ndainge ndichida. Akandibvunza kuti mari yaainge akandipa ndainge ndichiri nayo here. Ndikaseka ndikati mari handisisina. Imwe yacho ndakatengawo hembe, imwe yacho ndikabhadhara marentals angu in advance, imwe ndikatumidzira kumusha. Akaseka akati you know how to plan, but ndoda kuti unge uchiita mari yakawanda zvekuti unosvika pakusazoziva kuti une mari. Ndikabva ndati hapana kana problem. Saka akandibvunza kuti was I willing kuti ndige ndichiita whatever kuti ndige ndichizopfuma. Ndikati I will do anything. Ndopa akatanga kusunungura bandage riya. Akati unozvigona here kuti unge uchizorarama wakadai uine chironda chakadai. Ndopa ndakaona kuti pabandage iro raainge abvisa pagumbo rake painge patori nemakonye ainge achitofamba. Ndakamutarisa, ndikatarisa bandage ndikati I don't understand boss, muri kuedza kuti kudii? Akabva ati kwandiri sezvandiri izvi isacrifice yangu yandakatoita, ndakazvisacrifice muviri wangu, ndichafa ndichidyiwa nemakonye ndiri mupenyu. Ndikati ipapo ndainge ndava kutoda kutosimuka. Ndikati mudhara uyu akaromba ka uyo. Akanditi relax, sit down, ndoda kukubatsira. Ndakataura nevamwe vangu tinofanira kuti tinge tichienda kuNigeria. Saka kana taenda kuNigeria tinofanira kuti tinge tichizoenda, umwe noumwe anofanira kuti ange achizouya aine munhu uyo waanenge achida kujoinisa cult. Akandiudza kuti it was more like a church and ivo vainge vachiita zvekunamata Satani. Akandiudza kuti ndainge ndisingafanire kuti ndige ndichitya because mucult mavo mainge matogara muine mamwe maSouth Africans, makaradi. Saka I felt a little bit comfortable. Ndobva achizotanga kundiudza kuti ainge akandisarudza kubva zuva raainge akatanga kundiona. Akandibvunza kuti ndainge ndisingamboroti here ndine goridhe randinenge ndakabata, ndainge ndisingamboroti here ndichibata tsvina kana masuage. Ndikati ndaigara ndichizvirota. Akaseka zvake akati Big Z, it is me, ndini ndaitouya ndichikushanyira iwe wakarara ndichikurotesa hope idzodzo because I was preparing you. Saka ipo paya pamwe pekuti unorota dzimwe hope uri mumasuage wotofara wototi imari, panenge patori nomumwe munhu anenge atokuvhizitira anenge atori musatanist achitokuratidza kuti kumberi uko uchabata mari, but mabatiro aunozoita mari yacho unokwanisa kuzotoibata mari iyoyo mushure mekunge wajoina satanism. Akandiudza zvakawanda. Akandiudza kuti ndainge ndichazogadzirirwa mapepa ekuti ndinge ndichizogara munyika yandinenge ndichida kugara. Akandibvunza kuti muno muSouthern Africa unoda kugara munyika ipi? Saka ndakangoti Mozambique because akanditi South Africa haiite because pane zvauchazoita kumberi uko, saka kugara muSouth Africa zvinenge zvisingaite. Ndakabva ndachizosarudza Mozambique pakati peBotswana neMozambique.
akabva achizosimuka akaenda upstairs. Paakadzoka ainge aine kabhokisi kaainge akabata. Mukati macho mainge muine ring nenecklace, izvo zvandinongogara ndakapfeka nguva dzose kusvika ndichizofa. Ndo pavanozotora ring nenecklace zvozopiwa umwe munhu. Akandiudza kuti ring iyoyo yainge imbori yeumwe muNigerian akafira muSouth Africa uye zvekare nenecklace. Saka kana ndikafira kunoku kuMozambique kunoku kwava necult. Kana ndafa vanotora ring votora nenecklace vopa munhu uyo anenge asarudzwa kuti ange achizojoina cult. Ndakapiwa ring ndikapiwa zvekare nenecklace. Saka mushure mekunge anditi ndinge ndichizvicheka chigunwe changu nereza, iye akazvichekawo akabatanidza chigunwe chake nechangu akati icovenant yekuti ndaisazoramba. Apo paanenge ava kuda kuenda neni kuNigeria akati kana ukaramba unofa. Saka ndakabva ndachizobvuma mukomanashe. Akandiudza kuti kubvuma kwandainge ndaita ndainge ndichizvinzwisisa here, ndikati kwete. Akanditi asi mari uchaita, but hama dzako haukwanisi kuti unge uchizoona hama dzako, nekuti kana ukangoona hama dzako zvinoreva kuti unobva wachizofa. Ndakashamisika, but nenhamo yandainge ndichiona ipapo plus ndainge ndisati ndaudzwa kuti mari yandainge ndichazoita ndinenge ndisingatendedzwi kuti ndinge ndichichengeta amai vangu nayo mari iyoyo. Saka ndakabva ndachizoenda naye kuNigeria. Tichinosvikako kuNigeria ndine zvidhori 10 zvandakapiwa. Ndakanzi zvidhori izvozvo kana nguva yakwana yekuti ndinge ndichiita masacrifices ndaifanira kuti ndinge ndichizobaya chidhori. Ndakadzoka nazvo zvidhori izvozvo zviri 10. Ndakabva ndachizonzi ndinge ndichisaina zvekare neropa rangu. Ndakanzi ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizorara nemukadzi anenge ari kuperiod. Handitendedzwi kuti ndinge ndichienda parufu kunochema nevamwe, kuona munhu akafa uye zvekare nekuatenda maweddings. Ndakarara mucoffin ndiri kuNigeria, zvekare nekunoku kuMozambique. Mubedroom mangu hamutorina mubhedha. Ndine mabedroom maviri kana ndiine girlfriend randinenge ndiinaro panguva iyoyo, ndipo pandinoshandisa the other bedroom. Saka my main bedroom rinotokugara rakatongokiwa at all the times. Kana ndiri ndega ndinorara zvangu mumain bedroom mucoffin mangu, handina basa nazvo. Ndapiwa zvidhori zvangu takadzoka kuSouth Africa. Tadzoka kuSouth Africa, by then ndainge ndisati a full member of the cult. Ndakabva ndachizoudzwa kuti painge paine basa rainge riripo. Painge paine muNigerian uyo ainge akakanganisa mhiko dzake. Akakanganisa mhiko mushure mekunge arara nemuSouth African uyo waaida nemwoyo wake wose. MuSouth African uyu ainge akabva kubvisa nhumbu, saka hazvitendedzwe kurara nemukadzi anenge akadaro. Saka akanzi aifanira kuti ange achisacrifica muSouth African uyo waainge achida, but akakumbira kuti ange achiuraya umwe munhukadzi on behalf of his girlfriend. Ndokubva achizopiwa mvumiro yekuti pange pachizourawa umwe munhu. Takakidnepa umwe mukadzi mukomanashi. Mukadzi uyu takamukidnepa ainge atori pahiking spot. Pandakapiwa basa iroro nevamwe vakomana maSouth African avo vainge vachida kujoinawo cult, the rule was simple kuside kwangu. As long as asiri muZimbabwean, maSouth African wo akati as long as munhu iyeye asiri muSouth African panenge pasina chakaipa. Saka takabva tachizotanga kufamba tichitsvaka munhu wekukidnepa. Tainge tiine motikari yedu, takafamba mukomanashi. Takabva tachizoona umwe mukadzi uyo ainge achitohaika motikari dzekuti ange achibva kuCape Town achienda kuJoburg. Mukadzi uyu ainge ari wekuLesotho. Zvatakaona kuti ainge ari wekuLesotho, ndakabva ndachizongochonya vamwe vangu vandainge ndiinavo, vakabva vatongoona kutongoti zvainge zvitori bho kuti tinge tichimuuraya mukadzi iyeye. Takamukwidza motikari. Tamukwidza motikari takangofamba kuda about 30 kilometers. Tafamba about 30 kilometers ndokubva tatongomisa motikari. Tamisa motikari yedu, akashamisika kuti sei tainge tamisa motikari. Takabva tatongotanga kutongomurova. Ndini ndakatanga kumurova mukomanashi. Ndakamurova
musoro make nechibhakera, akabva akolapsa akafenda. Ndokubva tachizotanga kudhiraivha tichidzokera zvedu kwatainge tichiti ndokwatainge tiine bhesi redu. Takazoti tasvikako mukoma tikaramba tichingomurova uye zvekare takamurepa sezvatainge takaudzwa kuti tainge tichifanira kuti tinge tichizoita. Tamurova kudaro mukoma ainge achingofenta, then ndokubva tachizoudzwa kuti nguva yainge yakwana yekuti tinge tichizoenda naye kumba kwemunigerian wekukanganisa mhiko dzake. Takazoti tasvika pamba pake, sezvo aigara mumaestate mukoma, taiziva kuti zvinhu zvedu tainge tichazozviita pasitomborina kana madisturbances. Then takabva tachizotanga kuchera gomba kuseri kweimba yake. Tachera gomba iroro harina kumbonyanya kudzika, maybe takangochera kusvika mumabvi. Mutumbi wake tainge takatongouradzika pasaidi nesu. By then ndainge ndatogarwa nechekare because patakanopinzwa mukofini apo pandainge ndiri kuNigeria pane zvakatongoitika pandiri, plus nekudawo kwekuti kudzinza rekwedu kunoita sekunge kwainge kwagara kuine mweya wengozi. Handina kana kutombovhunduka nezvatainge tichiita kumundi hwose hwatainge tichiita. Takabva tachizomutora tikamuputira nemucheka weredhi, ndokubva tachizomuradzika. Muridzi wemhiko idzi akauya akabva achizoita tsvina pamusoro pechitunha, ndokubva tachizofushira, asi takaisa zen'e pamusoro tikafushira. Takazofukunura mukomanashi. It was after about 3 days munhu ainge ava kutoda kutoputika, ndopaakabva achizotorwa. Hamene kuti akaendeswa kupi, but pandakabvunza mudhara akandijoinisa cult akati akanopiswa madota ake akaiswa mutii yakanwiwa nemuridzi wemhiko, hanzi akamunwa, ndozvaakataura. Saka after ndapedza kuita saizvozvo ndopatakabva tachizonzi yainge yava nguva yekuti tinge tichizotanga kuita masacrifice. Saka ndakazoita sacrifice yangu yekutanga, ndikaita sacrifice yechipiri mugore rimwe chete iroro. Ndakauraya my wife's younger brother uye zvekare ndikauraya my wife's mother, nekuti vainge vari vanhu vaida kudya stereki. Tsano vangu vakandikumbira mari yekuti vange vachitanga business. Vainge vachigara muCape Town, vakabayiwa nebanga kugotsi uku vachibva kubasa. Mushure mekunge ndavapa mari, ndavatengera futi motikari. Ndakavatengera motikari yainge iri second hand, yainge iri VW Polo yandakatenga pane umwe mukaradhi ndikavapa. Havana kumborarama kwenguva yakareba mushure mekunge ndavatengera motikari ndavapa zvekare mari. Vakangoti vachiburuka mukombi vainge vachiteverwa nezvimwe zvemakaradhi zvikatanga kurwa navo zvainge zvichida foni. Vakabayiwa kugotsi uku nebanga, vakangowanikwa vakararapo ipapo pavainge vaurayirwa nemakaradhi. Banga okapi rainge rakanyura rakadzika kugotsi kwavo uku. Vakavigwa. Ambuya vangu zvekare ndakavatumidzira mari, vakatanga kurwara, vakatanga kuzvimba gumbo kusvika vachizoendeswa kuchipatara. Vakabva vachizoshaika, zvikanzi yainge iri kensa iyo yakanonokerwa. Ndakaurayisa zvekare best friend yangu mushure mekunge auya kuSouth Africa. Akandiudza kuti ainge achida kuti ange achizotenga motikari odzokera kumusha otanga kuita zvemushika. Aiva munhu aifarira doro. Uyo kuchekeresa kwandakaita mukoma ndakatoita kutoisira slow poison, but pavanhu vose avo vandainge ndichiuraya ndaitobaya munhu wandinenge ndichida kuuraya, ndotanga ndanyora zita rake pachidhori, ndobva ndabaya nebanga. Chidhori ichocho chaitotanga kutobuda ropa. Ropa racho ndaifanira kuti ndinge ndichizotorinwa, ende ndaiti kana ndichirinwa ropa remunhu rine kamwe kametallic taste, ndichitonzwa kutoti panapa ndiri kutonwa ropa remunhu. Ndakauraya sekuru vangu avo, ndakavauraya nekuda kwekuti patakatiza, patakatanga kushungurudzwa naamai nini tikati tava kuenda kuhama dzaamai. Tasvikako mukomanashi vakatidzinga vakatidzokerai kuna baba venyu. Saka ndainge ndakavavenga
ndikavachekeresa, ndakavapa mari, ndakavatumidzira mari yandainge ndakaisa makesi pamusoro peupenyu hwavo. Vakatanga kunetsana neumwe mudhara wemuvhillage mavainge vachigara, ndokuvauraya kwandakaita. Vakaroveswa nemheni mushure mekunge vatanga kurwira munda neumwe mudhara ainge achigara muvhillage mavaigara, uyo wandakatoona paglazi kuti atori nemishonga and ari very powerful. Tikakomunicata, ndikamuudza kuti ndainge ndichazomupa masimba, ndainge ndiine mhandu yangu yandainge ndichida kuti inge ichizofa. Ex-girlfriend yangu mukoma uyo ainge achigara kuJoburg, I traveled from Cape Town ndikaenda paflat paainge achigara, ndakamupa mari, akashamisika akati thank you. Ainge ava kutozvidemba kuti dai ndakaziva ndakagara hangu ndakakuitira mwana. Ndakangomutarisa ndikati unombozviziva here kuti uri sacrifice yangu. Akatanga kurwara necancer. After that akazoshayika, akafirako kuJoburg. Pastor vekuchechi kwandainge ndava kunamata, ndainge ndava kunamata imwe church itori popular kumusha uko, iPentecostal church. Saka ndakabva ndachizotengera vamufundisi motikari, zvakafadza vanhu vose, asi vakazoshayika pastor ivavo. Vakawanda kani vanhu mukomanashi vandakachekeresa, including my wife's cousin, ndakamuchekeresa zvekare. Uyo akarwadza vanhu vazhinji because ainge ava kudzidza pauniversity. She was very intelligent. Akafa mushure mekunge agraduata. Ndaitozviziva kuti amainini havasi kuzokwanisa kushanda after she would have graduated, because ndainge ndakatova pamakore ekurarama kuti ndichakuendesa kuchikoro asi uri kuzofa usati washanda. By then ndainge ndichiri nemukadzi wangu, but chandairamba kuita kuenda kumusha to attend mafunerals. Saka mainini vakadevelopa lump pazamu ravo, ndokubva vachizonzi vainge vaine cancer. Zvino cancer yekugadzirwa hairapikika mukoma, vakasvika pakushayika. Mukadzi wangu akaenda kumusha kunoviga munin'ina wake, ndakasara kunoku kuCape Town. Saka mudzimai ari munzira kuenda kumusha, ndakabva ndakanganisa mhiko nekuti pose paifa munhu wandinenge ndachekeresa, kunyange ndamuuraya zvangu, ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichimupa respect. Ndogara kwemwedzi wose, mwedzi wandaigara ndisingasiki bonde kunyange nemukadzi wangu, kunyange nemagirlfriend. Ndaidanana neumwe mukosa uyo ainetsa, she was very possessive. Saka ipapo paakaziva kuti mukadzi wangu aenda kumba, akabva andiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichiuya kumba kwake. Ndikamuudza kuti I can't. Akati ndinouya kumba kwako. Ndakaita mazuva ndichingomuudza kuti handiko, kusvika azouya by force. Ndakabva ndachizorara naye, zvemhiko ndainge ndazvikanganwa. Saka ndakazoti ndamuperekedza, ndanomukwidza kombi. Pandakadzoka ndakangoti ndichingoburuka motikari ndikatorumwa nenyoka, but handina kufa. Ndakarumwa nenyoka pagumbo rangu mukoma, nanhasi uno chironda ichocho chinonditambudza. Poison iyoyo yenyoka ichirimo muchironda. Saka dzimwe nguva kana zvakakwidza ndinotanga kudyiwa nepoison zvekuti skin yangu inenge ichitodonha. But pandakarumwa nenyoka iyoyo handina kufa. Ndakarumwa nekobra yaya inopfira mate, ndo yakandiruma a very long time ago. Ndakazodivorca mudzimai wangu because tainge tongonetsana kumusha. Ndainge ndisingadi kuita kana madevelopments. Ndainge ndava pastage yekuti kana hama dzake ndainge ndisingachadi kudzipa mari because ndainge ndakatopedza masacrifices angu. Saka tainge tava kungogara tichinetsana. Akabva achizongosimuka akandisiya, akabva achizoenda kuJoburg achifungidzira kuti ndainge ndichazomutevera. Ndikatoti wandigonera iwe. Ndakazobuda munyika yeSouth Africa ndikabva ndachizouya kunoku kwandiri kuMozambique mukoma. Ndigere zvangu ndega ndiri bachelor, asi ndine magirlfriends akawanda sezvo mari iripo kunoku. Ndinotoona sekunge kuri right, but dzimwe nguva moyo unorwadza ndikatanga kufunga upenyu hwandinorarama. Ndingori zindoga zigara ndega. Ameno kuti zuva randichanzi ndarwara handichakwanisi
kana kuzvibikira ndichaita sei sezvo ndisina mukadzi. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Thank you very much neconfession yenyu mukoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi munhu akangomhanya achiuya kwauri achida kukutengera motikari, chimbotanga wapfugama, kunyange uchinzi unoita zvechivanhu, chimbozvibvunza kuti munhu uyu ari kuda kundipa motikari bho here kana kuti ari kuda kundirasirira. Vane imwe message iyo yavakanyora vakati, kudhara vanhu vanoromba vaienda kumasango vonorasirira zvipfuwo. Kana varasirira zvipfuwo izvozvo ndo kutoromba kwavaiita, asi vanhu vakazotanga kurasirira muvanhu. Motikari yaunenge uchitopiwa dzimwe nguva inenge isiri motikari asi itori kana mbudzi yeurombwa yaunenge warasirirwa. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.